Shanenge Mai Wayne uyo akufamba iri yasi. Mai Wayne, ko kufamba iri yasi yekuno hanzi iko moms. Muri kuda kuti wanhu waurayani nemushonga wemakonzo pa lockdown ino. Ah, Tsungi, pakati fees apa. Handiti vana vakanzi vari kuvhura chikoro iwo masvondo anotevera apa. Kondo achadzingo here wana wenyu. Handiti ma civil servants makapiwa ma US. Tsungi, ma US kuita sei. Dai akauya ndikadai ndichitengesa mushongo wemakonzo nekudya mabhuku kwandakaita. Muri correct. Nekuti painosvika dippers munenge mato pocketa ma US machine. Tsungisha, hapane yekutamba. Ini samai ndikasamira mira vana havatoende kuchikoro. Uye kumba ikoko hakuna chinodyiwa. Chirega ndifambe, ndibate mhene kuchiri kwakachena. Bo moms.